Saka gema, vanofara kutoona tichichema, vanofara kutoona pazorema, kuti tichaende mweyawo ndinofema, ungamufadza seiko munhu waibuda uchinomerura, zvinhu zvese iwe zvandaikutipira. Mumwe wangu imbo ndimirira, nyamwe nechamba ini ndaikusungira, zvataitaura tese wainoudza vanhu. Maswera sei dedi? Oo, ndadoka dzimai madoka uchere. Ya, ndiri boini. Kanjani kuneta manje. Aiwa hakundotsumbudzira wenaye kwai kufa kwomurume kubuda ura bakani. Kwakanaka chere nasi kuita kwaidziwa newo zvino respect kudai. Kwai iko. Ah, naimi. Pane chakaipawo here munhu kumoresa murume wake zvine chiremerera. Aiwa badzimai paribe chakaipaba asi ndatoshamisika fani. Ndokuziya imi madzimai ndagara nemakore akawandisa stereka mumoro dzibe imi. Kana ndakauya mumba muno ndakasato kwaidza ininika hamufeba makanditanga. Kana makabika sadza muneta rokaisira nogumbu roya richiskida nenge riri pamutserendende. Saka nyasi zvatodini kuzondikwaidza. Kuchinja sha. Vanhu vanochinja, vanhu vanokura, asi ndatadza futi. Aiwa babebo, wakuona fani waita kukonetsa. Ndomunhu ndakabvisira ngombe uyu. Ndoita kukuditsa. Aye, aye. Wow, that's so cool. That's my husband. Baby Maria yawandima makuseni iye uchiri kuirangarira here. Ya, ndikuiziva. Ndingakanganwe sei baby Maria akawandisa kudaro. $120? Ehe, handiti ndanga ndichida kunoitengesa magumbeze here sekutaura kwatakaita nezuro. Chando chakusvika kaita. Oo, oo, wakabva watodini. Sha, handizive kuti ndokuudza sei. Maria yarasika sha sorry hako. Yasechwa muhomwe ndazongona ndisisinaini. Sorry baby, sorry. Aye, saka ndezvomukati sorry here izvozvo neadzimai. Madzonzoni bakaniwo masangana nawa. Munhu anotofanira kuti sorry kandimi nokuti masangana nomadzonzoni. Mapaona manje. Yii, saka una kutsamwa here baby. Thanks sha. Kutsamwa todini kona iyo baby. Ndozviziva bakani kuti wafanira kubvukweza waribe mungwaruba. Wanobhosha bakani. Indakambobiwa hukombe pakopa kabhana apa ndakapuza ndafamba notsoka kuenda kwepoet. Saka wazotodini baby. Ah, iwe, zvinoita mwari sha. Ndatozodhumana namukoma tinasheka. Vaye vavaiti vakasvika vachivheneka nemakoko enzimbe mumba mavo vasina kenduru. Ndovatozondipa mari yekombi nhasi. Ii, ndanga ndichafamba netsoka amai mwana. Aiwa hawa konetsa baby. Wazvoonaka ndozvakanakira kugara newangwana zvakanaka muraini. Rega ndibva ndangonovaringa kuseri kwendovape mari yavo. Watengawo makenduru. Kwete kusikora vachivheneka nemakoko enzimbe ba. Ai. Okay baby, thanks wena. Ko shomo laenda kupi? Yeno kwai tiri kuita metsi. Pando yatumwe tuwana tukati kwai paita gora sari ipi bva takurana bva waenda. Okay dad, iri bo. Ee wadzimai madoka chere. Yes. Aiwo hukona adzimai kwai kubva mafundu mwara kudaro. Asi pana hajacho umwe kani. Tatukana chere. Hatina nezuro hasi nhasi shawanzwa ka. Kana wane nzara sadza riri mumpoto. Muriwo uri mumpoto. Unopakura odya inini ndakunorara ndakaneta. Eh. Chingeko zvakaoma endai nyumorara ndichapagura ndojangu koshomorari ipi unobvunza oshomole kwandiri ndogara na oshomole muhomwe here nini handizvide handizvide ingribet sorry kamuna yadzimai yapota ngeno yadzimai mandipa simuka dhrinyure makusini ndichida kurisa mukambudzi kangu marizi wakarira mashandisa kare kare rii eh ndakupai handiti ndakaguma kurishandisa 3 years ago here paya ya saka manje izvo zvaita kadzimai ndandakarisa muhomwe wangu mukatumu saka inoti ratidzimuka sei rakabvara taika adzimai saka ndichiri bebara ini riari handiri chiri bebasa here wati warasa chiba boshomore ndati rai ndini rataika adzimai imi babai maikona kuda kundibhowa manzwa ka kuraska kuita sei kwacho he marirasa sei line iroro ndozvo ndikutaura wanai adzimai kuti rataika no mistake kuti achinhu noita kuparana chere nai adzimai oho konai iwe onorasa sim kadi rangu wadi kurasa rako he wadi kurasa rako Ito bvisa line rako mufoni ndiri rase ndikuti sorry unzwe kuti zvinorwadza sei. Ndomashura apa unondiitira iwayo. Hokumana ko zvokupopota zvindo zvinei kunai. Chinge kwemi makandotaya wani mari nezuro zhinji panapa. Makambonana nichitaura ndakanyarara wani. Haikona kuenzanisa zvinhu zvisingaenzanisike wanzwa ka. Nyarara. Shut up. Norasa sim card murume mukuru. Kurasa sim card. Wadi kurasa rako kana kurasika iwewe. Manja nditomba ndikunzwa izvozvo. Enda unotsvaga line rangu kwese kwawafamba nako wanzwa ka. Ya. Haidi hwi. Idi gogogo. Kasoko kanana kakachinyopora pfeneka kana iko kakuda kunyoporawo kuti kwacho pfenecho chikuru hachikwaniba kugocha kunoda kwaamai kwedu susu anengiribeti kunodzima moto ha zvakaoma shuwa uchitori wakamira ipapa baba oshomole ndikabwaira pandinovhura maziso angu nenge watove kudhou kowanzwa usadzoke pano kana usina line rangu iroro o wadzimai rega ndende ndoritsvaka ii hamudharangu hako boys kuitiswa neumani zvekusvika pakudaro Hamdara wangu ka hanimbofenda kakubaizai muri gacha zvekudaro mudhara kana mazoraga muri wekungapenga ape imimi Yesa ma elders mabva maita sei pedu paipai fe yapindira hondokondo shiri yehondo atikeche mecha atimechekeche rugaro rwemapostori tichipinda tichibuda tichipinda tichibuda tikagaragara tobhema ndokuti tioneka right haa timu timu ka zvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu
Tutongo chemone sapote yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Huneka pedu paipa makano share ma videos kapa Facebook timu rangu. Makanoona kama advert musinga jambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare kandokuti ma videos edu kaite ma views akawanda pedu paipa timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi chocho. Theni YouTube mabosi angu musandire gero please ka. Rangoti mungono baya paipa kanzi subscribe. Ah, je gore no langweta milioni re masubscribers ka ndokuti ndioneka.